Tinokuchingamidza ivadiwa vatariri pano pa Sly Media TV patinokupai mutakunanzwa wenyaya dzinoitika munharaunda matigere. Zita ndinonzi Simba Rashezvidza. MumaSuburb emuHarare ayo ane mukurumbira zvikuru kune vanhu vavane makore anodarika 50 years vachigara panzvimbo dzisingatenderwi. Isu seSly Media TV takaendako kuti tinokurukura nevanhu ava tinzwe kuti sei vari panzvimbo idzi uye matambudziko ari kusangana nawo ndeapi. Ngatinzwei vagari vemuGunhill vachitaura. Ndoitwa Kedi Masango. Ndiri muyouth ndakakurira muno kusvika izvezvi. Muno kugara kwatinoita munongoona magariro kuti tiri kugara muMaSquatters. Tine zvinhu zvatakaitirwa zvakati one day, zvimwe zvacho tingangozvikata pakutaura. Asi zvino kuti zvioneke hazisi kuoneka ende hazisi kubatika nekuda kwekuti patinoitirwa kune vanouya vanoita sevanoda kutibatsira asi vasingade kutibatsira vachida kutitorera zvinhu zvedu nekuseri. Isisu tinozochema semayouth kuti no tinoziva kuti patakagara hapasi panzvimbo pedu ndochekutanga. Tine nzvimbo dzatakatengerwa hatisati taendapo, hatisati tapaona, hatisati tapaziva, asi tinongonzwa tinoenda chipaona kuti apa ndipapa, but kuti chipagare kanzuru inobva yati hapasati paredi, hapasati paitwa zvese zvinoda kuti zviite sei zviitike. Tochiuya pano tinenge tichinzi garai muri ready, muri kutarisira masimba aya kuisa kwevanhu kutorukamuka tetakagara wamuko iko zvinotaungana panzvimbo 1. But nenhau yekuti mune chitsotsi chatiri kuitirwa munzvimbo medu chekuti isisu tine takawanirwa chinhu chekuti tirarame tichiitirwa chizotendwa asi hachibude nekuda kwokuti kuseri kwedu kuna vanouya vachititorera. Saka inini chichemo changu ndechekuti dai tawanirwa pekugara, vana veripo kuendawo zvikoro dzisaite mbavha, vasaite vanhu vanoenda marobots vachinokumbira yavanoti please help me. Ichocho ndo chishuwiro chandinacho. Machembere edu toyawanisawo iko zvinotasai kuchembera kwavari kuita. Hapana parudzoka kuita wana mukafiwa tinototanga tamhanya kuenda kupolisi, hatikwanisi kuchemana pasina chipolisi. Tine zvimwe zvakati zvatinotadza kuti titaure isisu. Tinenge tichiti tikazvitaura onzi aiwa kune wemutemo wachauya achizoti. Saka tokumbirawo nekushungurudzwawo dzimwe nguva nevanhu vanongouya, mumwe anogona kuuya achiti ndiri mupurisa, mumwe anouya achiti ouya sekutonga semunzvimbo musina anoti ndipangu ndatenda hangu. Inini ndinonzi Dadirai Moyo Swi, ndiri wekomiti yomukati menzvimbo ino. Sekusarudzana kuti kana tinge tine zvinotinesa tinofanira kugara pamwe chete tichitaura tiri 7. Inini chiri kunyanya kundishungurudza ndechekuti pakauya takatanga kuuya muno kuzogara munomu nokuda kwokuti kwakaita inini ndaigara kuAirport, murume wangu aisenza muRescos. Kwakaita inonzi tsunami kuAirport, kukagumurwa vanhu tikashaya pokugara newana. Murume wangu akati uya kuno uzogara, akatsvagawo paakachera gomba rake akaisa pepa pota chirara newana. Kusvika taakuzoona kuti zvinhu zvacho zvinenge zvaakuipa nokuti maizopinda mapurisa nemahachi. Taakusvika kuti tinogona kuti takarara kuma6 kana kuma5 hachi rinenge richimhanya rigona kutsika mugomba wana wedu ofa. Taakuparira vanhu mhosva tirisu tiri kushaya pokugara. Varume wedu vainzi vanofanira kupinda basa na3 o'clock. Saka 3 kuti adzibata achibva kudomboshava zvanga zvisingaite ndobva tatanga kugara panapa. Saka tagara pano saizvozvo takaguma takungozozvibudisa tega pachena. Tiwakatuimba kanzuru yaiuya muno nofunga 6 o'clock dzekuseni, kazhinji waiuya kuchinaya nezvigubhu zvavo zveparafini. Wobva watibvisa zvinhu zvenyu tobvisa zvinhu toisa panze, wobva wamwa yakaimba kaye kobva akapiswa. Ninge ndaisa zvimpasha dzangu mumapurasitiki nemagumbezi emapurasitiki, mvura ichinaya ndakamira newana ndofuga purasitiki rangu rimwe rinenge ndakaviga kusango ichitira kuti kanzuru ichingoenda ndakutowa nekuti handina kokuita sei kokuenda newana, ndobva tagara zvakadaro. Saka kusvika izvozvi takazongere mapinda wamwe vanhu muno vanonzi one cooperative yavo inonzi Homeless People Federation. Wakati toda kukudzidzisai kunonzi kuchengeta mari, ungawane 10 cents ungawane 20 cents unofanira kuichengeta kubhengi kuitira mangwana kuti iwe ukazowaniwa wopo kuenda unofanira kuwana pokutangira. Chakaitika ndechekuti wakauya nomabhuku avo anonzi savings negungano nehealth. Health indi gungano, health yanga yenda kuchipatara takanzi munopota muzvibhadhara mari, asi account yanga iri yawo vanhu iwawo hatambobvira takaudzwa account iyoyo. Saka mari taingobhenga pamwedzi pega pega, tichibhenga pamwedzi pega pega. Kubhengi redu isisu ratakavhura kebhisi, handiti takavhura bhengi redu rekebhisi zvokuti mari yedu itoriko. Kukanzuru futi
takanzi munofana kuisa mari kubhengire kukanzuru takabhenga mari yedu nanhasi marusiti tinawo zvekuti ipaper bag chaiyo yakazara mari taibhenga ma-HM number tichinobhadhara kukanzuru saka tazouya isisu kuno kwakauyawo homeless people waiwa yakati takuwanirai dhona rinofana kukuita sei kukubatsirai wakauya pano murungu yanonzi Mereni yawoka shuwa akauya pano tigara pamutoho apa auya pamutoho pa akabva atiye zvikanzi ava ndiwo vanonzi varombo wokupedzesera vanofana kubatsirwa takabatsirwa wanga waripo vamwe wakati aiwa wanga waripo wakati aiwa wana wakawo amufanire kuwabhisisa mari yamuri kuti wasevhewo mabhuku wanofanira kutongoti wabatsirwe kubvira pasi pekutanga kusvika pekupedzisira chokwadi wakabva wazotifonera wakati huyai kudziwa rasekwa mupembererwe maonewa nzvimbo naBill Gates and Melinda saka takaenda isusu takatsvaga chidhaina kiripa chedu kudomboshava tabva tazadza muye tabva taenda kuchitungwizi kudziwa rasekwa taenda kudziwa rasekwa kuye kuyaiwa takatswera zuva tichipembererwa tichiudzwa zvokuita kunzi MaStand enyako marori ndi achatakura zvinhu zvenyu zvigiredha ndo zvichagiredha nzvimbo yamuchaenda aiwa takafara zvishuwa kusvika tadzoka kugara panzvimbo ipi ino zvikanzi mochimirira kuzouya kuzotorwa ndobva tauya pano bva tagara kudaro ndobva wazouya wekanzuru wakati imimi zvaitaurwa zvezvi zvekuti muchabatsirwa kuwaka taona kunga zvichanonoka takuda kukutakurai nemarori muende kunogadzira matoireti yenyu mega uko tikati hapana chakamboipa hatifaniri kungopuhwawo tisingashandi taitorwa pano mvura ichinaya tichienda KuMabvuku tichinogadzira matoireti tichituta jecha kusvika zvezvi zvapera takuchinzi isi tinofana kuenda takaona kwakunzi munhu nomunhu anogara pa 200 square meters tikati aiwa hapana chakaipa tiri warombo kupesera 300 tarise ikwanisi asi Melinda and Bill Gates akanga atiye munhu anofana kugara pa 300 square meters ari 1 akawakiwa 2 rooms toilet bathing room support iripo ZBC iripo moenda kunopuwa MaStand yenyu saka tatakamira kuti chichaitwa saizvozvo saka chakazonetsa ndechekuti isisu panapa manje wakazenge wakuuya wachiti munonogara muri 2 takatanga kubva pano vatanzi tiri kuenda KuMabvuku vataenda KuMabvuku patakasvika KuMabvuku takati tikuda introduction hatimite meeting ino vanhu vatisingazive pakataurwa nyaya ya biti vanhu vakajamuka vakati aiwa tiri kuda homeless yedu zvikanzi aiwa tisu takane kubhegerai asi hatifaniri kungokubhegerai batino vanhu vedu vatidakisa futi papi ipapo tikati hatigare nevanhu vatisingazive zvikanzi maakutogara ma100 square meters pamunhu zvataurwa saizvozvo ndopatakati isi hatikwanisi kugara 100 square meters nekuti zvakataurwa mupfungwa dzedu zvirimo endi zvakataurwa tiripo kwete guwa hatikwanise muno mutauya kunoku isisu meeting iye yakabva yanetsa kuzoitwa haina kuzoitwa tabva tadzoka kuya kunoku isisu tauya kuno kuzogara ndo pakabva parongwa futi kuti vanhu uchitama imende uko pakanaya mvura zvikanzi vanhu vangawapuwe makebheni havanganaiwe vanhu vakatengwa MaStand ndo patakapuwa makebheni atina waya nefederation iyeyi takawerengwa muno musakanyumatiswa tiri 121 zvokuti kana kanzuru pepa redu wanaro tiri 121 kuzowanda ukuka kwakungouyawo munhu ukamuti usa wake kanzuru iri kuti havasi kuzvida anobva ati munhu hamutongwe munhu asi isi kutoziva kuti musi watinoya kuzotorwa kana chokwadi tawana mubatsiri tiri kutowa tiri 121 asi vamwe wedu wakaita se wakaenda takasara pano tiri washoma saka nyaya iyoyi ndeyekuti chiri kutishungurudza ndechekuti MaStand edu azara wanhu wasiriwaridziwo ipapo saka izvozvi tiri kuchema kuti isusu katiri maZimbabweans kosei tisiri kuwana anotibatsira nyaya iyi yakabuda maTV handina kuenda zvangu kuchikoro asi ina makore maTV akabuda tikaona vanhu vomayati vachiva vachimhanya vakati tikukumbirawo kungoti ndisemba yangu taona MaStand yenyu abuda tazviona muTV tikati aiwa hamubvumi yekuya kuzogara nekuti takanyumari vanofunga 1 okoroko kana kuti 2 okoroko dzeusiku taitoramba kubuda panze kuti tinopondwa asi taizoona zvinopfekwa zvezvi kuti kuvanhu vobva vati aiwa musabude panze garai padhoo kubatai chitupa chenyu tichinyumaretwa tiri 121 saka kubva ipapo MaStand yedu vamwe wedu vari kugara asi pamunhu nomunhu akugara pa 100 square meters saka isi ndopatakabva taoma musoro tikati hatiende kuzonogara nekuti munyika muno ndemedu tichapuhwa nzvimbo yedu pakazoita futi wekanzuru wefederation kaya nebhazi vauya nebhazi nomwe murume wekanzuru ainzi Mandizha yakati wakomana muda kundipinza panzvimbo yekuti inini tinomhanyisa vanhu ava handipinde nekuti vanhu ava basa ravakabata ndinoriziva vanhu ava ndivo varidzi woKuMabvuku nezvaitika KuMabvuku ine handikwanisi kupinda pa nekuti history ndikuiziva akabva aramba akabva aenda nawo akanowasiya kwameya akati chifambai makadai munosvika paMaSquatter chokwadi vanhu vaya vakafamba vasvika pamutowe patomitira meeting apo wakati tauyawo imimi pano sei muchiri kugara pano tikati isi tiri kugara bva tatsanangurira sematsanangurira andiri kuita yaya isisu hatisi kuzobva pano ndobva paita vasikana vaitidyira mari dzedu nochitsotsa tikuda mari yepetu tichipereka tikuda mari tichipereka
vataisa matombo mberi kwemamotika dzavo hamusi kuzoenda kusvika matipa chii mari yedu kana maramba takuenda nemi kuhighlands police tinonyorerana futi pasi saka chakazoitika manje vanhu vakabva vazoita vamwe vakabva vafonera mapurisa akati uyai vanhu vaya vakutirwisa aiwa right yakabva iva yachimhanya inini ndinda ndine mapepa panda vanhu bva nditi mhanyai kumba munotora mapepa pandamhanya vanatora mapepa ati tisatize mumwe nomumwe tikapa uyu pepa tikapa mapurisa pepa iwo bva wamina nemapurisa ita mapepa edu anoenda chokwadi takamira nawo mapurisa akataura muromo wekuti sei vanhu vefederation muda kutirowesa vanhu vanozonotiti isisu tidyiwe nemhosva kukoti vanhu vane mapepa awawa hazviite imi migarai pano kusvika zvinhu zvenyu zvadi zvanaka saka nanhasi unoti akurwadziwa kuti tiri kuabhiza mahachi ane midhuri yake yakatenga remari yake murume wayo ari papa anonzwisisa anonyatsoti kana dakuita chinhu otikumbira tikukumbira ndisi kukudzingai ndikukukumbira iwo garai raini rimwe chete kuitira kuti vana vanogona kumhanya kurodhi vachitsikwa nemotika saka takuabhiza munhu ane ane nzvimbo yake saka chishuwiro chedu ndochokuti wedu tiri maZimbabweans tibatsireiwo mapepa tinawo kwatiri kuenda wakangotiratidza asi pari kunzi hapana nzvimbo ndo zvandingangotaurawo. Indonzi Edward Jonas ndiri munhu akakurira muno MaSquatter camp ineyi. Amai vangu vanga vari house girl vakambenge vari kuteaching field before kupedzera kunoku kuva kushanda mumayadhi anaya asi basa rakazopera varungu vavo ndokuenda ndokuchitanga kugara munzvimbo ino kubva 1991 ndichibva kuchikoro. Maproblems iwo akazotanga kubva pamuramba tsvina zvishuwiro zvevanhu vanogara muno chishuwiro chavo vagara vainacho chekuti Melinda and Bill Gates and Melinda Foundation yakauya ikatengera vanhu vemuno MaStands asi MaStands aya akazopiwa vamwe KuMabvuku handiti saka apapa hakusina option yekuti tingakwanisa kuenda KuMabvuku kwacho nekuti vanhu variko vagara MaStands evanhu vari muno plus pari kunzi pawetland hatisi kuziva kuti way forward ndeipi. Mamwe matambudziko amunosangana nawo mukugara kwamakaita kuno kundeapi? Matambudziko atiri kugona kusangana nawo ndeyekuti munongoziva nzvimbo kana iri open inokwanisa kuwanika vanhu vechitsotsi vanouya vachingoda kuita zvavanoita nekuti panhu pari open asi iri mvura nezvimwe zvese I think kuti we are okay. Ndonzi Sekai Jokonya. Ndiri mugari wemuno ndakazvarirwa muno. Matangira akaita squatter ino ndeyekuti vana baba vedu vaishanda mumabhiza mumahachi mukatumu. Varungu vakanga vasingade vakadzi zvekuti vana mai vedu vaisabvumirwa kupinda kana gedhi nekuti pagedhi paigara magadhi. Saka vana baba vedu vakazofunga kuti kuno kunze kwewaya kunoko akatsvagira mukadzi wake pekugara ndopo wakatanga kuvaka zvinyeda zveuswa izvi vamwe vachiita zvimusana zvenzou zvekuisa maplastiki vachigara imomo mpaka na isusu tazobarwa. Isu takabarwa tiri 9 tichibarirwa muno musango tikatotangawo chikoro kudzidza muThompson Depo tichibva muno muRescots tichikura takatobva tatongokurirawo muno mpaka nataroorwawo tatoone vana wedu ndokukura kwakaita squatter rineri kusvika squatter rikure kudai. Inini baba wangu vakatanga basa muno kuma 1961 first born yemba medu itori yekuma 61 inini ndiri wa 76 saka tongoti squatter rineri rakatanga zvekuma 63 64. Matambudziko amuri kusangana nawo pakugara apa uyezve zvishuwiro zvenyu zvemoyo? Matambudziko atiri kusangana nawo muno ndeyekuti tine kutengerwa kwatakanga taitwa lands 9 brigades and marine atitengera maStands iwayo takatengerwa maStands aya KuMabvuku akauya muno tikapemberera kuti taakwenda kumaStands taakubva muno saka tapemberera kudaro kwakauyo imwe inonzi federation yakaiti advisor kuti tinogona kuzovakirwa dzimba dzedu kukura nekuti brigades anga atiwakira 2 rooms netoilet asi takazoenda kunochera matoilet tega tikavaka matoilet tega tikapuwa 200 square meters pamunhu tikaenda kunoallocatwa KuMabvuku
tazodzokera second time takabva tanzi taakuwana 100 square meter pamunhu saka isi tobva takapokana nawo bva taramba kudaro takabva taramba tiri muno kuti takaaloketwa 200 square meter pamunhu saka ndodzatiri kuda pakawakwa 2 rooms netoilet saka takazombofamba tichienda kumakanzuru nyaya yedu itoriko kumusoro ndokusara kwatakaita pano KuMabvuku kwakaenda vanhu vemuno takanyumaretwa tiri 121 pa 121 kwakaenda vanhu vanoita 6 but the rest vese kuma 100 chakadaro tiri muno saka dambudziko ratikusangana naro nderekuti vamwe vana vedu muno havasi kuenda kuzvikoro saka zvavasiri kuenda kuzvikoro kudaro vamwe vanoendesa kuHatibve havanowana mari dzemabhazi but mune vana amaivo vanomwa doro vasingamborina kana kene vana. Ini ndoitwa Innocent Mutonga ndakakurira muno ende vabereki vangu takazvarirwa muno takaendeswa chikoro tichibva muno tichienda kuchikoro kusvika ndikure kusvika pandiri nhasi. Pakazoya ava wakaisa masimbi aya wachiti ivo vakuda kuti vanhu vepanapa parescourse wabve. Takabvunza isusu mubvunzo kuti ko muruda kuti vanhu wabve tichienda kupi? Isusu nekuti MaStand edu takapiwa asi isusu MaStand edu hatisisina pekuti tonosvikira paMaStand edu nekuti paMaStand pedu pakugarwa nevamwe vanhu vasiri vemunomu handitika. And then vauya wakati toda kumbokupai peace order 3 months sekuti mubve. Tikati aiwa isusu hatibve tisina pekuenda nekuti isusu MaStand edu tatakatengerwa asi isusu hatisisina pekunogara saka kana muchikwanisa kuti bvisa panapa imi munotisa pekuti titeze tigare saka nanhasi tichingori pano. Alright, I'm Philbert Liremisu, a resident of Vanodaro Squatter Camp. I reside here and for over 10 years I've been here. Patsakamira Panapa, where we are standing the ground, belongs to Vital College, which is a voluntary school that is set aside and well established in the community for the sake of in terms of their education. The school the new curriculum-based subjects, also including arts, culture, sports. The main reason for the school is actually to make our kids enlightened for the better future, because most kids are being involved in drug abuses, sexual, early child marriages and sexual abuses. And then so for us, we came up with a voluntary school where every kid comes to school. It's a free environment. They don't pay for the school fees. The teachers, we are doing voluntary work, and we try to help the kids and promote their talents either in arts and culture. And in terms of sports, across the road, just an open ground to shine. So like this term is an athletic term, to train our sports. And then we also do the same thing. We believe we are like a Christian environment within the Vanodaro Squatter Camp. The idea and the good, so many things happen in a place like this. So that the kids must actually be kept close and secured for the better of their dreams. So that's a reason. Class bedroom, it includes my classes and from grade 1 to grade 7. And then from this other class here behind my back, it includes the ECDA and the ECDBs. So like right now we are doing colors like other schools, starting from grade 6 and grade 7. Our shortage is like textbooks and stuff, but we are pressing on with the little small resources that are there. We're actually doing the right new curriculum subjects, our heritage studies, Farim, and all sorts of subjects. And we also have got a grade, so they are grouped, grade 4, grade 5, grade 6, they're in one class, and then grade 5 to 7, they're in one class. The reason is just that we are trying to utilize our available resource within the Squatter Camp. I, as a voluntary teacher of the Squatter Camp, and I'm also a resident of Vanodaro Squatter Camp. Ndakafunga kuti tibatsire vana nenyaya yekuti vabereki vazhinji muno vanoshaya havana kwavanowana saka vana naizvozvo vakura vasingazive uyezve vachienda mumarodzi kunokumbira. Saka ndakabva ndafunga kuti ndikavhura kashedhi kangu kekuti vana vabatsirikane zvinobuda zvakanaka. Inini handisi qualified teacher, but ndine pain nevana, ndinonzwawo mwoyo kukura kuti vamwe vana isusu vana baba vedu vaisawana mari yakawanda, saka takakura tisinganyatsoti hatina kupedza zvikoro nenyaya yekushayirwa mari.
saka mwoyo wangu unondibata kuti ni mwana wangu haafanire kudaro. Saka ndakazoitawo kuti nditsvage mari yangu, ndaitambawo maraundi angu, bva ndatsvaga mari yangu, bva ndavaka shedhi yamuri kuonai apa. Ndakatenga tendi, ndibva ndatenga nesimbi iri mukati kuti moita mema0 grade nema0 grade A and B. Saka zvadaro ndakabva ndaintroduce kuvabereki kuti tavhura chikoro, it's a voluntary school. Takachivhura gore rino January, pakangovhurawo vamwe vana. Tobva tatanga ndatsvagawo maticha anoda kuzvipira, anobatikanawo nevana kuti it's a voluntary school, uyai mundibatsirewo. Ini handisi qualified teacher, asi kana zvaoma zvokuti tashaya mwe teacher anoita voluntary ndopinda magrade 0 ndoticha. Ndo mamiri atakaita so far tine vana 74. Pa 74 vana takaita challenge wekuti toshaya mabhuku, vamwe vana vanobva kumba vasina kudya. Saka zvinhu zvinondibata kuti kana yangu yebreak mwana anogona kuti asomwe mwana ari kudya mumwe haadyi. Saka izvo ndakatonzombofunga zvokutoenda murodhi chaimo pabhorodhera apa ndikatondotsvaga nevamwe vana takanyora maposta kuti vanokwanisa kuti batsirawo nechikafu kana mabhuku. Saka takaona vamwe vanhu vakambotibatsirawo nechikafu chatiri kudya izvozvi. Saka vana vedu vano mazuva vanodya but ndezvekulimita kuti Monday nechitatu neFriday, but zvakutopera. Munhu akangotibatsira akatibatsirawo nechikafu. Ndo muchidimbu ndinongoti ndo mamiri azvakaita. Let's go. Andi. Ndinovimba mazvinzwira vadiwa vatariri nyaya yatanga tinayo, asi mubvunzo unosara uchiti ko ivo vemakanzuru vanoti kudii nenyaya iyi, ko vanoona nezvefundo vanotiwo kudii nenyaya iyi, ko avo vanofeya nyaya dzeuori hero basa